Mimi mai unapata mali. Indaba. Paka na mimi mai chini. Munditire musha maswa. Kudire musha. Utsinyere. Utsinye wewe. Nomengo. Ungatere. Iwe. Ndokubina waswa. Hesu ndinokubacha dzapamberi pamai yako andicheruki banini. Washaishi. Ndinokufukurira hembe izvo zvizvo. Kufukura hembe ndiri kusina usakona kufukura ndiani. Mwana mungatume mbudzi kuti mbudzi mwana apinze mbudzi munda mangu ndorye hino. Imwe naso zvendrishirikadzi makutume mwana opinze munda wese kuti ruru mbumbu amuchina chiro. Imwe wangu kusiyo mbudzi dzapinda ngizaite zvoni. Matume mwana utsinye. Ndikatume mwana ndati ndikude magwera angu maiko. Magwera chakati maondire kwa endandikiwa. Munda wese kuti ruru. Munda zuwa neino. Imimi neino. Saka mabaketi mangana ndikiwa. Andisude mabaketi ndude exactly ayarya ndo andiri kuda. Ndimutorere. Ndati ayarya ndo andiri kuda. Andisude ji. Asi achake kani. Chake kudi. Saka muruda kutiko. Ndemo pandaisungira ndemo musungira pa muno urai. Urai. Mbo ndati ndikude magwere angu ayarya ndo andiri kuda. Ndiwe sabu. Maini ndiwe sabu gere. Uri kuti watotongwa shaishirwa nekutotomba nekukoni kuruta. Ayarya ndo andiri kuda. Ndikupazi magwera ako yandi yacho. Ndati ayarya maikuruka. Ndokufukura hembe izvo zvizvo. Ano daizazi chanangu. Ndodya. Wewe ni mauchi yacho zvibaba mungu. Mauchi nyai miraje mauchi. Miraje mauchi. Kari miraje mauchi. Mamunga kwemi. Kumbuke chinyi? Ndiri magwava angu. Soro waiti kumba kumaikuru. Ndiri magwava. Magwava angu kubve mubani muyami kukwira kwese kuti kwabate pamba pepe. Kapukuta ese magwava iwo. Soro. Nenzara ino ndandakatotarisira kuti magwava ino pendoti breakfast rangu lunch supper. Itai iwe soro. Utoti ma garden ese wakusiya kwa kuti garden ramaikuru machi. Izvo munotaura nita kuti baba ini mwana uyu. Tasurai mwana uyu ndode magwava angu. Ndipe nimbati. Aiwa maikuru. Sene mwana. Mwana uyu mwana wenyu. Mwana wangu mwana wenyu maikuru. Exactly. Hamutongi nedemoba. Mbudzi dzenyu, imbudzi dzangu. Mainini, mwazizwa. Apate mufuti ngechiba, ngedemoba. Ndipe ibanga nditasure mwana. Nditore magwava angu. Ndoenda takutora bese nyaya. Chimira ya dodhe hakesha. Kumira kuti adodhe. Andimiriri kuti adodhe. Chimira ya dodhe. Digestive inonge yatosiya yatoipera kushashasha nikitidze magwava acho. Soro atori mazuva basi nondotoerera. Andisizvo andichamiriri. Andichamiri itori baba iwo kuna ana yako. Marei. Alright, kuva. Ngatinomuoparetesa head usoro wacho. Ha? Kunomuoparetesa head. Unzai mari yacho operation. Iri kumba. Unzai mari yacho. Iri kumba. Ha? Iri kumba. Ndinokuta ndichakuchaya. Aiwa, chimbomirachi. Ndokuchaya. Ndokuchaya. Operation yacho mari imene. Mari iripo tine 50. Aiwa, tutsire. Hamba ikumba. Iyo unaite munhu iyo. Ndada maikuru. Ite munhu usanzise nyembete unonzi. Aiwa, chete mwana. Ite munhu iyo. Unaziye kugara namwe anhu munharaunda. Wazizwa? Ite munhu akakwana. Unonduka tukatsuka nomba watofunga unoti ukatsuka tabhava anhu ese pana munharaunda mwedu. Tuya unomudipe mari yacho iyo.